Muri Baba wenu tinokutendai. Tinokutendai Baba makati pa Mwokozi anotisusukiza kumambo wenyu mazote ine chipawa chomwe ya mutende mubasa guru roufudzi kuti vabatanidze sangano vatenderi vapikiri vose chitendero norudo chitike miti mudunurino kokwe mudunduredu rekokwe. Kristo tenzi tinokutendai. Tinokutendai Kristo makati pa Mwokozi anotisusukiza kumambo wenyu vazote ine chipawa chomwe ya mutende mubasa guru roufudzi kuti vabatanidze sangano vatenderi vapikiri vose chitendero norudo chitike miti mudunurino kokwe mudunduredu rekokwe. Kristo tenzi musoro wesangano komborerai sekuru nyantoro kuti vabatanidze iro sangano
sangano vatenderi vapikiri vose chitendero ndorudo zvidzike miti mudundurino kokwe mudunduredu rekokwe utatu usande mwari mumwe chete simbisoi sekuru nyandoro kuti vabatanize iro sangano vatenderi vapikiri vose chitendero norudo zvidzike miti mudundurino kokwe mudunduredu rekokwe Pauro musonde murereri revererari sekuru nyandoro kuti vabatanize iro sangano vatenderi vapikiri vose